Nyaya kuyandirwadza mwanangu. Nyaya kuyandirwadza. Scan, it's not like it's not easy. I saw when you were explaining the case and I want to see celebs. Unosha ndoda kuti ndiitire. Kuona video. We are mu inbox any inbox TikTok or Instagram or Facebook. Ndipo ma details Mkomana ndoda zita rake. Mtupo wake, zita ra baba wake, zita ra mai wacho, mtupo wa mai wacho ndipo. Afaka ita mwana, afaka rora. Send it to me. Then mimi asa kuri wewe. You. Urikufamba pasi pano zinzwa. Urikufamba pasi pano bane varidzi bana bazinzwa wewe. Iwe. Ungaitisa mwana varidzi ku. Urikutembei nayo. Akakunyepera kuti yelo benomva uno mutema mva mpa nhumbu. Asekuru. You are my enemy now. Why? Utu mwana ndwewe na baba wako nda mai vako aufoka ita mwana futi mwana wako ita wanende umwe chete kana mkazi aufoka ita mkazi wewe. Watch me.